Mamuka sei kumativi mana mangwanani vana veZimbabwe. Nyaya yematongerwo enyika nenyaya yerevolution nemazita anoti vageza vachamisa navachiwenga, hatisi kuda kuti iite source of content creation yevanhu vari kuda kutsvaga mari pasocial media. Number one, hatisi kuda kuti icreaterwe a stage of a cup clash sezvekumaZim dance hall izvo. Haisi nyaya yekutamba nayo, inyaya yeupenyu hwevanhu nekuti inyaya ine ropa, nzara nemajeri mukati. Saka kuti munhu uye panapa uchisikoita sekunge like a joke pazvinhu zvakadaro panapa, ndizvo zviya zvinozoita kuti muzonzwa vamwe vanhu vakaita sesu tichizouya panapa tichipopota tichipenga zvisina kana direction. Hatidi munhu anoda kutamba nhodo neupenyu hwevanhu. Handiti muri kuzvinzwa? Saka tiri kuedza kutaura kuti tinokumbira kuti kana muchida kutsvaga mari, musade kuita macontent creators nezvenyaya yeupenyu neropa revanhu nenhamo iri kutambudzika vanhu mouya kuzoda kutsvaga mari pano, kwete. Mbiri nemazita, hatidi vanhu vanoda kutsvaga relevance kuvanhu vachiuya vachitaura zvakaipa kana kuda kushandisa mazita. Handiri kutaura nezvawaya, kunyanya matatu aya anova ndiwo mazita ari kurira, ari controversial pakati pechimiro chatiinacho. Handitika vachiwenga, ndinokumbira kuti muvape nguva, vapei nguva. Vane mitoro yakawandisa yavari kutarisana nayo, hapana munhu ari kuvabatsira. Zvekuya panapa muchida kutsvaga mbiri nemazita muchishoropodza nekunyomba zita ravo, tinokumbira kuti tinyarane. Ivai neruremekedzo kune vamwe vanhu, ivai neruremekedzo kune vamwe vanhu. Musade kutsvaga relevance nenyaya yekuda kushora nekutuka vanhu vakuru vasina chavambokutadzirai. Handitika vachiwenga havana chigaro chavakagara izvozvi izvi chiri kukonzeresa vana veZimbabwe kutambudzika. Hatidi kunyeberana, ngatibudiranei pachena. Handitika munhu ari kutouya each and every day achiti pese paanobudikira achitaura anenge achitoshora corruption, achiramba zvinhu zvisiri kufamba nenzira yakanaka zviri kukonzeresa vana veZimbabwe kuti vatambudzike. Zvekuya panapa muchivapa mazita mitupo muchivaisa kumapati nemapato, izvo tinokumbira kuti tirege kutsvaga mbiri kana kuda kuita a source of content creation uchida kusvibisa kana kuisa vamwe vanhu mazwi mumuromo mavo. Handitika Advocate Nelson Chamisa pari zvino munhu ane nzira yaari kukomuniketa nayo nematauriro aari kuita nemashandiro aari kuita iye pachezvake ndiye ari kuziva. Hatidi vanhu vanoda kuzviitisa kuita kunge vari kutumwa kana kumhanyira kuzvituma muchihwanda kuseri kwaChamisa. Hakuzi kuda munhu kwamaakuita uku, hakuzi kuda munhu kwamaakuita uku. Musauye nemazita panapa ekuda kutivhundutsira kuti makambotaura kana kuti makamboshanda navo kana kuti mune zvimwe zvinhu zvamakamboita mukavamirira kana kungave kumatare edzimhosva kana kuti mukambodii navo. Zvese izvozvo zvamakaita izvozvo, remember that zvakafeila. Saka musauye panapa muchizoda kuzoita kunge sezvinonzi pane chimwe chinhu chamakamboita chakabudirira kunze kwekutoti maresults atakasara tiinawo ndeye kutourayiwa kwevanhu. Handitika saka you need to be very much careful kana maakuuya kuzotaura mazita aana Advocate Nelson Chamisa, nekuti hakuna munhu anogona kuzviti pari zvino akadzidza kupfuura aChamisa. Munhu wekuti kana aine zvaari kuda anotaura ega, hatume munhu. Avamiririrwe neloya vaChamisa nekuti havana kupara mhosva ende havasi mukoti. That man is free zvekuti anogona kutaura zvaanenge achida, kwete zvekuti hanzi ye azotuma loya kana kuti atidi zvekuvhundutsirwa nemazita ebasa pano pasocial media muchida kukanganisa vanhu
mukufamba kwavari kuita rwendo rwerevolution. Comrade Bombshell runesugeza vakataura vakati inini zvigananda izvi zvikada kuramba zvichioma musoro ndichazozviratidza kuti ini ndinooma musoro kusvikira pastage yavasingambofungidzire kana kuti kuoma musoro kusvikira padanho ravasina kumbobvira vakambosvika ende ravasingagone. That's why muchiona vachiuya pano vachidzoka vachitaura vakazvimiririra. Saka zvekuda kuti munhu auya achizotsvaga relevance panapa nekuda kwekuti muri kungoona kuti motikari dziri kupiwa vanhu mahara nawiki nouchivhai, saka munobva maita kunge maakuhwanda kuseri kwemazita aana chamisa muchida kutsvaga kuataka zita raComrade Bombshell runesugeza. Ibvai maziva kuti munenge muchitoataka revolution pachayo. Saka kana mukangoona maakutanga kungotaura muchingoshoropodza vageza, zivai kutoti muri kutoshoropodza isusu tese tiri murevolution. Nyaya dzacho hadzizokupererei zvakanaka. Ladies and gentlemen, ndoda kuti ndikuyambirei nekuti muchataura zita rekuti Geza asi hamuzokwanise kuzorwa naGeza. Munenge muchizviparira mhosva kana kuzvidenhera hondo nevatsigiri verevolution, nekuti mazuva ano kungotaura zita rekuti Geza unenge uchitoti revolution. Handiti muri kupanzwa? Saka you need to be very much careful mukuya panapa muchibudikira muchida kutsvaga mbiri nemazita kana relevance kana kucreata macontents enyu, mungave muri mabloggers kana kuti kudii. Munofanirwa kuziva kuti mamwe mazita anotaurwa zvine ruremekedzo, nekuti this is a matter of life and death. Hatidi kutombonyeperana. Tine vanhu vari mumajeri. Ndina Comrade Nyoka Yemabhunu wandinogara ndichitaura panapa ndichiti veduwe ngatibatsiranei, tive semakomrades tibatsirane, tibuditse mukomana nekuti ari kutambudzika. Ndiye munhu one ega ari muhondo yekurwa nezvigananda iri physical. Hakuna mumwe munhu ari kurwa hondo yakafanana neina Comrade Nyoka Yemabhunu so far for the time being. Saka ndiani anoya panapa achizviti ari better than Nyoka Yemabhunu? Musade kutigumbura, nekuti mukatigumbura hamuzotigoni. Handiti mazvinzwa? Hondo dzamuda kutanga hamumbofa makadzigona. Kutaura chokwadi hamubudirire. Ini ndinotokupromisai kuti hamuwine pakuuya panapa muchishora muchituka Comrade Nyoka Yemabhunu. Handitika? Saka you need to be very much careful when you approach people using those names. Hatidi kunyeberana, munogona kuirasa. Musade kukanganisa vana veZimbabwe mukubatana kwavakanzi vaite kuti vagone kurwira nyika yavo. Nyika inorwirwa nesu tichitaurana chokwadi, tichimira pachokwadi. Ndinogara ndichitaura inini ndichiti kana muchiri kuona tisati tasvika pastage yekuti munhu anotya kubuda nepfuti pakati pedu isusu achiti anoabducta munhu, kuti vanhu vatatu kana kuti 4 vanobuda vobva vatora munhu pakati pestriti yakazara vanhu, motikari yobva yatofamba zvakanaka ichitotsaukirwa nedzimwe motikari kuti igone kubuda yabvuta upenyu hwemunhu. Munhu yeye ozonzi awanikwa akafa, munhu yeye ozonzi awanikwa arepwa, munhu yeye ozonzi akabayiwa mainjection anomuisa cancer muropa rake. Ladies and gentlemen, mukaona tichiri pastage iyoyo yekuti tichiri kuabductirwa vanhu masikati machena takatarisa, hatisati tabatana vana veZimbabwe. Kune dzimwe nyika hazviitike kuti munhu nyange ukabata pfuti yakaita sei haupinde pakati pevanhu uchirwisa vanhu. Musi iwoyo kana State House inotsva, asi isusu hatisati tazvigona. Chikonzero tinochiziva nekuti ndakatombochitaura kuti nyika ino iyi inoshandiswa masoja nemapurisa. Vanouya vakapakata zvombo kucontrola mob, kucontrola macitizens zvine chisimba. Kana pachinge paitwa demonstration kana kuti anything chinenge chichida kuti chiexpresswe nemacitizens agone kudii kunzwika kuchema kwavo, vanobva vamanikidzwa kunzi kwete, hatisi kuda kutambira zvichemo zvenyu, vobva vatumirwa masoja nemapurisa kuti vapondwe vachiurayiwa. Zvotozopedzera zvakutozvotsvagwa mazita e111 vachizoabductwa vachiurayiwa. Handitika? Zvakangofanana nezvakaitika munguva yemaopposition parties. Vanhu vaibudikira vakawanda, asi mukupedzisira maizotsvagwa kunzi vakanga vari misoro yechinhu ndianani, vozotanga kuzotsvagwa vachibatwa vachiurayiwa one by one. Handitika?
Izvozvo zvega zvinototiratidza kuti isusu sevana veZimbabwe kubatana kwedu hakusati kwavapo, nekuti tinofanirwa kuti tisvike pastage yekuti tinoresista, tinoramba. Handitika tinoramba isusu, tinofanirwa kuti tirambe. Kana munhu wapinda mustriti iwo wakabata AK47 wauya kuhondo, tinofanirwa kuti titofesana newe. Kana uchiparadza wobva wanyatsokusiya waparadza muri mumaford ranger enyu aya anenge ane matinted windows, mwanyatsokuuya mobva manyatsokuridza kurakasha vanhu muZimbabwe, zvobva zvanyatsokubuda as a record kuti ndizvo zviri kuitwa muZimbabwe. Vanhu vanouya kuzoabducta munhu vachisiya vauraya vanhu mudhorobha. Nekuti tinofanirwa kunge tiine unity, tiine kubatana, tiine resistance yekudefendana isusu pachezvedu, handiti tichirwirana. Handitika saka hatifanirwe kuti tisvike pakutya kufa, nekuti tiri kufa every day. Vanhu ivo muchiti nhasi muri kutya kufa, imi muchiona vanhu vachibatwa one by one vachiurayiwa. Upenyu hwaJob Sikala huri on stake. Warning kana kuti sign makatoiona yekuratidza kuti Job Sikala ari kutodiwa musoro wake kuti afe. Handiti upenyu hwamadzibaba veshanduko huri on stake. Saini inoratidza kuti madzibaba eshanduko vari kutodiwa kutonzi they want him dead. Munozviona mese mi. Tine vanhu vakafa watiri kuchemana nhasi. Hatiregedze kuramba tichivachema nekuti havana kufanirwa Mwari. Vakatofa nenzira yekumanikidzwa, yekuurayiwa. Sematambudzirwo ari kuitwa ana Job Sikala namadzibaba eshanduko nevamwe vatiinawo sevatungamiriri maactivist edu emaoppositions. Handitika upenyu hwaNelson Chamisa munozviziva imi kuti hauna kumira mushe. Munhu ari kutodiwa musoro wake. Handiti muri kupanzwa kubva mumafambiro aakaita neMDC kusvikira aita CCC ikatambudza kusvikira ahwina maelection twice, vachiramba vachimudiridzira. Nhasi vanhu muri kuramba muchingochema muchiti makatirambidza kuti titungamirwe naChamisa wedu. Izvozvo zvinotoratidza kutoti upenyu hwake hausi safe. Ndipo paya pamunozondinzwa ndichizomudefenda ndichimbomirai kuuya kuzotaura on behalf of him, nekuti munozoita kunge muri kutumwa kutaura zvinhu zvinogumbura vanhu vavengi vake. Handitika tinoda kuti tinzwisisane. That's why ndichikuudzai kuti rudo rwenyu nderweuroyi, rudo rwekutengesa wamunoda, rudo rwekusacrifice mutungamiriri wamunenge muchiti munoda imimi. Hakuna rudo rwakadaro. Inini handibvumirane nevanhu, chero mukamira makawanda sei handina kana basa nazvo. Ndiri ndinokutaurirai kuti zvamuri kuita izvozvo hazviko, nekuti zvinhu zviri wrong. Ende handimbofa ndakachinja. Handiti muri kupanzwa. Inguva yekuti vanhu vese vane pfungwa yekuda kushandura zvinhu zviri kuitika munyika medu yeshanduko munyika yeZimbabwe mugone kuungana muise musoro pamwe chete, mupinde muchinhu chimwe chete. But munotondinyebera kana mukaramba Geza Revolution. Kana musati maakubvuma kupinda muGeza Revolution, ladies and gentlemen, aiwa chimbotomirai zvenyu. Ipapo hatisati taakukwanisa kutaura. Kana maakuzokwanisa kuzoziva kuti kana kunzwisisa chinangwa cherevolution yatiri kuadvocata each and every day isusu nhasi, ndo we can talk, ndo patichazotanga kuzotaura. Handitika nekuti chinangwa cherevolution ndechekubatana kwevanhu vemuZimbabwe. After kubatana kwevanhu vemuZimbabwe, torwira nyika yedu tiri pamwe chete, tounleasha simba ratinenge tiinaro isusu, ratakanzi tichange taenda kunoriita build up. Saka the only muscle that we can build up, we can build that a muscle through unity. That muscle is revolution. Hakuna chimwe chinhu, kwete zvekuti hanzi opposition party. Munondomira paqueue here izvozvizvi kuti muvhote. Nechimiro chamuri kuona icho chichi. Well, kana imimi muprovince menyu, ngatiti muconstitution muprovince menyu, regedza ningoti your province as a whole, pa 10 provinces dziripo ipapo, mukanzi imimi makwanisa kuti muprovince yenyu yese 80% yacho kana kuti 85 to 90% yacho yahwina opposition. Simply zvinenge zvatoratidza vavengi venyu imimi kuti province yese imimi hamusi kutomboenderana neutongi hwerejimu iripo. Handitika saka hapana chamunoda kunyepa imimi muchiti hanzi kuvhota is confidential.
paballot box paya hapana confidential yamunoti pari confidential paya nekuti maresults ndo anongoratidza chete kungoti maramba munenge muchiresista ende munenge muchirambirana neutungamiriri hunenge huripo. Saka handidi kutombokunyeperai, hapana chiri confidential paballot box. Handitika muri kuzvitengesa every time. The more vachizviona izvi zvekunzi huyai muvhote rongai maopposition parties toenda kumaelection, vanenge vachida kuona kuti maakucomplya here mumaforces avo avari kukufosa imimi vachikuisa imimi maakucomplya here vachikuonai kutoti muri kutowedzera kuresista. Handitika saka ibvai maziva kuti maakuonerwa nenyaya yekunzi maelection itrepi chete yekuda kuona kuti maakufunga sei. Handiti muri kupanzwa, itrepi chete yekuda kuonekwa kunzi maakufunga sei. They trap you into going to elections. These people vanhu ava havana kunaka. Tinoya panapa tichikuudzai mastrategies amunoshandisirwa, asi unoona mumwe munhu panapa achipengereka achiti dai nyika yanga ine free and fair election. Hakuna isiri free and fair election. Kana mukatongodzwa kuti vachamisa wahwina, zivai kutoti zvawerengwa zvakanaka. Asi chiri kuzotishamisa ndechekuzoti hakuna mutungamiriri wamunoda imimi anobudirira kuenda pachigaro. Nekuda kwevanhu ivavo kureva kuti tinenge taitwa scam, vanenge vachiti scama isusu, kuda kutsvaka, kuda kunzwisisa zvapfungwa dzedu isusu, kuda kuona kuti tiri kufungei, tiri kunzwa sei. Dzeni vobva vanyatsozviona kuti tiri kuvaramba, vobva vaomesa zvinhu munyika. Munokandwa zaki inokutorerai zvinhu mumarodhi. Panoiswa zimura inobva yangokwidza matarifs epabhodha zvekuti hakuna munhu anogona kutenga mota. Mota inofanirwa kuti iite 2500 inopedzisira 7000. Ukatarisa mota kana kuti mari yauri kutenga nayo akwa iwewe, uchiti uri kutenga akwa muZimbabwe, waideclare waita zvese, ndiyo mari inogona kutenga Toyota D4D kunyika dzakaita sedzinana South Africa. Handiti muri kupaona. Zvino can you imagine, can you compare twin cab D4D neToyota akwa? Handiti muri kupaona. Unogona kutoona kuti dzinogona kana kutopinda dziri 2 kana ukanyatsokalkuleta zvakanaka pamari iri kutenga kaakwa nhasi. Handiti muri kupaona. Nekuda kwezimura yakaiswa vazukuru, madzikoma, vanini nahama, madzitete nezvese. Saka zvinhu izvozvo zvinotikuwadza. Tiri kutambura. Handiti munozviona, tiri kutambura munyika medu. That's why muchizomboona kana General Stole vachisvikira pakuzitaura kuti no, revolution yakanyanya kunangana nevanhu vari kunyatsokunzwa kuti aiwa munyika hamusi kugarika zvakanaka. Kana vanhu muchinge muri right zvenyu, zviri nani musapinde henyu murevolution macho pane kupinda muchibvongodza muto. Handitika. Saka revolution iyi haisi kuda vanhu vanobvongodza muto. Kana munhu uchida kuti upiwa hako motikari kana kupiwa mari naachivhayo, enda ungonopembedza mutungamiriri wenyika uchifarira zvemusangano izvi, unonopiwa zvakanaka. Idzi nyaya dzekuda kuuya nesaidi rekuda kuuya muzoko muchizoataka zita raComrade Bombshell rinozogeza, unenge uchitoataka, unenge uchitanga hondo nepofo. Handiti muri kupanzwa. You need to be very much careful, nekuti izvozvi zvimurevolution umu tawanda kutaura chokwadi, ende ipapa hatimbofa takakunyeberai. Ticharamba tichiwedzera nekuti tiri kurwira kusunungurwa kwenyika yedu isusu. Handiti muri kupaona. Saka please tiri kukumbirana nenzira yakanaka. Hatisi kuda kuti vanhu mupretende kunge makazungaira musiri kuziva zviri kuitika. Imi muchiziva zvinhu zviri kuitika. Musaitonge musiri kuziva chinangwa cherevolution. Icho chinangwa cherevolution chichitaurwa each and every day panapa pasocial media. Handiti muri kupanzwa. Saka tinoda kuti tirespectane. Musade kucreata zvimacontents zvenyu nekuya kuzotishauta kana kuda kutukana nevamwe vanhu. Nekuti hondo yacho yamunenge makuzotanga mukwanise kuihwina. Musade kutambisa upenyu hwevanhu. Nekuti ukaona uchiataka revolution, uri kutamba neupenyu hwevanhu, uri kutamba nenzara yevanhu, uri kuseka kusvereredza nzara nenhamo iri kuona vana vemuZimbabwe. Handitika. Tinoda vanhu vanouya nemaideas,
kuti okay, mimi mati munoda revolution, dai manga maita izvi neizvi. Ndiri kuona unge izvi neizvi zvinenge zviri better, otherwise zvinhu izvozvo unenge watogona. Nekuti ukauya panapa wakuda kucreata content uchituka uchichoropodza, tinokutaurira chokwadi, nyaya yacho haingazokuitira zvakanaka kutaura chokwadi. Ukada kuuya uchihwanda nemazita evanhu vakambotungamirira nyika kana kuti vakambotungamirira maopposition party vanodiwa nevanhu stereke, uchitaura nenzira dzemapersonal gains ako iwewe, inini pano I myself ndinoya panapa ndichikokupindura direct, ndichinhonga zita rako, ndichikuudza kuti mira, stop it, ndinokumisa. Kana ukada kutoita makwikwi ndinoramba ndiinewe, I am ready to wrestle. Handiti mazviona manje, nekuti inini revolution ndinotoidefender. This is a matter of life and death. Ndambotaura ndikati Nanyuka yemabhunu ropa rake riri mujeri izvozvizvi, mwana wewanhu ari kutodiwa musoro. Tina naJob Scala, tarisai kutambudzika kwavari kuita, ropa ravo riri kuyerera zuva nezuva, dikita ravo riri kunwiwa nemavhu, zvavakashanda zvese zviri kudistroyiwa zvichiparadzwa, kusara vasina chavainacho ivo vaine mhuri, ana madzibaba eshandukovesa. Handiti muri kupanzwa? Takarasikirwa naNaitai Dzamara, ana Patson Dzamara, ana Mo Blessing Ali, ana Bishop Masaya. Handiti muri kupanzwa? Nevamwe vatisingagoni kuti titaure panapa. Handiti muri kupanzwa? Saka inyaya ye-life and death. You can't just come here woita basa rekuda kuita something chekutamba nacho panapa. No. Unotidena. Tinokumbira vanhu vanonzwa utsitsi nekutambudzika kuri kuita vanhu munyika. Tinokumbira vanhu vanodawo vane chido chekusunungurwa kwenyika, kwete vanhu vanoda kuita politics dzedumbu saana Saruwaka. Handitika ndakambotaura nezvenyaya yake mukomana yanonzi Saruwaka. Dai pasina vakuru vamwe vakambondimisa vakati chimbomira kutaura nezvenyaya yaSaruwaka, madays andaitotaura futi nezvenyaya yake iyoyi, kuti Saruwaka adya mari yaComrade Nyoka yemabhunu. Tichaita seiko nekuti vamwe vanhu vakuramwa kuita madonations nekuti vanhu havachanzwisisi, havachisina trust. Zvakazosaka kuti izvozvi tiluze mamwe maloya. Handitika vanhu vakatanga kundituka, kune vamwe vakatomboya panapa vachiti Saruwaka chibaba, hei wewe, chakazodaiso chikazoti. Zvino ari kupi Saruwaka wenyu nhasi? Handiti munozviona manje? Musateere mazita evanhu. Kana inini nhasi panapa mukandinzwa ndakutonzi ndatoita zvinhu zvakaipa, mabloggers edu aya amunoziva aya, ana DJ Wally, ana Kuliendi, mukavaona vakuya nezita rangu vachitaura kuti mukomana wewe azodai, ndinofanirwa kuti ndiuye panapa ndizviclear zita rangu zvakanaka. Handiti mazvinzwa? Ndinofanirwa kuti ndiregrete maactions angu akaipa ndodzokera murevolution zvakanaka, kwete kuita hunhu wana gambakwe. Handitika inini handisi kutamba a game of trust yekuti ndinotrusta munhu. So far for the time being, revolution isati yasvika palevel kana kuti pastage yatiri kuda isusu, handisi kutrusta munhu. Handiti mazvinzwa? Munhu unotofanirwa kutomira by all means kusvikira wasvika pastage yekuti unotogainawo trust kubva kuvanhu. Vanhu vanokutrusta nezvauri kuita, kwete kukurumidza kumhanya kuti vanhu ndiri kudai uyai munditrust. Kwete. Even me too, I am not to be trusted for the time being. Tichazotrustana kana tichinge tabatana. Munhu chaichai akatanga kutaura zvinhu zviri kunetsa, zvinhu zviri kurwadza, unoona vanhu vachitanga kubva pari vachitiza, hameno zvake achaurayiwa, achazodai. Izvozvo zvinoratidza kuti we are not ready for any signal. Handiti mazviona? Signal inoda vanhu vanosvikira vanenge vasvika pastage yekutaura kuti right now enough is enough. We are ready to face our enemy. Handiti muri kuzvinzwa? Ndo zvinoitika munyika izvozvo. Ndo zvinova kuti nyika yaane vanhu vakabatana, vanhu vari pamwe chete. Ndo zvakaita madzibaba edu isusu kuti vazokwanisa kuzoenda kuhondo. Vakasvika pakutaura kuti enough is enough. We are ready. Vamwe vakasvika pakutozotaura kuti hondo yacho yatononoka iri kupiko, hondo isati yatanga.
Saka ndo vanhu vatiri kuda izvozvizvi, then tobva taziva kuti revolution yedu isusu yasimba, yaconquered. Handiti mazviona manje? Saka tinoda kuti tiite zvinhu zvatinenge tichinyatsokuonesana, tichibudirana pachena, tichipanana nzira, kwete kuda kucreata drama, kuda kucreata kastage kekudhisana panapa nenyaya yeupenyu hwevanhu, ropa revanhu richiyerera vanhu vachiabductwa, misha yevanhu ichiparadzwa. Imi makuda kutocreata chistage chekudhisana nevanhu vari kutaura revolution. Ladies and gentlemen, let's be serious in this issue. Ngatiregedzei kuda kutamba nezvimwe zvinhu singatambwe nazvo. Tarisai zviri kuitika izvozvi zvinhasi. Unogona kutonzwa kuti matoyambuka ma100s nema100s mumabhodha umu muvanhu vari kutiza munyika kuti unotsvaga mabasa, kwete zvokuti pane chavaroda kutsvaga kuti vadzoke kundotsvaga mabasa. Ndine rimwe zuva randakasangana nevamwe vapfana vakanga vachishanda vari mustreet vachingwavha kuSouth Africa uko, vachitaura nezvenyaya iyo revolution vasati vanzwisisa. Ndikati nhai imi wapfana imimi, izvozvi zvimapurisa akauya akati tauya kuzokubatai kuti tikudzoserei kumba kwenyu, munoda here? Vakati mudhara panomhanywa, mudhara panomhanywa. Hakuna munhu arida kudzokera, asi kumba kwacho kunenge kuri kwake. Munhu ari kuBotswana haasati akuda kudzokera kuZimbabwe. Munhu ari kuSouth Africa haasati ada kudzokera kuZimbabwe. Munhu ari abroad kwese kunana diaspora haadi kudzokera kuZimbabwe, kunyika kwake. Asi chido chekuda kugarawo munyika make ainacho, asi nekuda kwechimiro chinomupa kuti aiwa kwete, not now. Hauzi upenyu hunogara vanhu vane nyika yavo, vane pfuma, upfumi hwavo hwakakwana munyika mavo iwowo. Ngatigadzirisei nyika yedu, vakuru nevadiki, ana mai nana baba. Tirege kutamba neupenyu huri kufira vanhu. Handitika nekuti vanhu vari kufa. Handiti muri kuzviona? Maita basa.